Mutungamiri wemain opposition munyika yeZimbabwe, VaNelson Chamisa, vacelebrata nenyika yeGhana paelection victory yakaitika munyika mavo nesmooth transition of power zvisina chaos, boboto, aiwa, kana kuviolata kwemahuman rights kana the citizens vote. Panapa ndouya ndichipinda ndichitaura mashoko anotaurwa naAdvocate Nelson Chamisa. Tiona kuti aiwa, is happy and ari kuya achiti aiwa, zviri kuitika muAfrica takazvimirira kuti aiwa, zviuyewo zviitikawo munyika yedu yeZimbabwe. Saka mina mashoko angu ataura pana munhu, subscribe, like, turn on the bell icon. Tinoda paini pakamudanyira chiti, "Congratulations, His Excellency President JD Mahama, for such resounding and exemplary victory in the elections. Saluting the outgoing president, His Excellency Akufo Addo, for the courtesies and paving way for a smooth transition. Thank you, Ghana, for raising the standard in Africa and showing us all the way. Proud to be African." Ana achiti new Africa. Ndo mashoko atinoda ari Nelson Chamisa ari kuya panapa, aiwa, achicommenda pane this hendo yaJohn Dramani Mahama. Agency, "I responded to President," aiwa, "Akufo Addo's invitation for a courtesy visit in the presidency in the, this morning to begin the transition process." Ndo mashoko atinoona kuti aiwa, ari Nelson Chamisa vari kufara pamusoro. Aiwa, patiri kuona kuti mamwe African countries, aiwa, tikuona kuti panguva inoi vari kunyatso kubvuma defeat, vachiita smooth transition isina kana intimidation kana kukuwadziwa nakuthreatena kwevanhu. Zvatiri kuona kuti is proud to be African, achiti zvakadai takazvimirira munyika yeZimbabwe, sezvatoziva kuti nyika yese yeZimbabwe yakatomirira kuti aiwa, Advocate Nelson Chamisa vapinde vatore chinhu. Ndozvatiri kuona, Advocate Nelson Chamisa is also ready to lead Zimbabwe. Tudze mafungiro enyu, muri kudii pamusoro pechiitiko ichi? Ndinacomment section medu. Saka subscribe, like, turn the bell icon.